Welcome to Zim Celebrated TV. Patinenge tichiunzirai mabhazi eCross Border. Cross Border buses mabhazi anechibva South Africa kananga Zimbabwe, from Zimbabwe to South Africa. Asi iri bhazi rinonzi Chamboko. Chamboko rinobva South Africa kuCape Town. Cape Town guys, rakananga kuHarare. Mabhazi manyama Chamboko. Kana muchada munovabata paTikTok kana kuti muvabata paFacebook. Bhazi manyama ndorimwe futi bhazi raunoona pasina mabhazi aya ekuchina, kwete kuti tiri kusvora zvedu asi ndo mabhazi anofanira kurova malong distance, especially kana uchibva Cape Town. Cape Town hapasi pano guys, hapadi tumabhazi twekuchina tumasvotongo. Rovai nemabhazi akaita saya Chamboko pachikochisi, iro muri kuriona bhazi manyama. Kana muchivada munovabata paFacebook, kana muchivada munovabata paTikTok. Thank you so much. Don't forget to subscribe.